Fako sako Papa Isabel wapindira mu studio papa mangwanani mamuka seiko Papa Isabel nasi ziri kupisa za makabatira ka Zimbabwe zinosanganisira dzipi icho kwa demori ya Zimbabwe ndakadzibata ndati ndakadzipakata kuita kutakura kuita kugweja kureva kuti ndiri kuremerwa Zimbabwe dzandinadzo panguva ino muri yeZimbabwe ndedzekuti ndine nyaya iyi iri kuchitungwisa muroora achangurorwa ndokugara pamba achigara pamba asati atokwanisa kana mwedzi muviri anobuda pamba achienda kwaanoenda achidzuka nguva yanoda pambapa ari kugara nani muroora nemurume wake vari kuroja kuti pamba pavo aisiroja zvavo okay asi akada kubuda nguva yada kubuda ndo yanobuda achienda achidzuka nguva yanoda zvacho zvazoita kuti ndite nyaya ndakatakura Zimbabwe rambai pakabata pachimuti ndine nyaya ndaramba ndiriko zvakare kwaseka ikoko kunonzi kwa Jonasi Zimbabwe kune murume akashaika uyo anga asati ave nemwanakadzi kana kuti musikana kana kuti mukadzi wekuroora baba vake vanogara munyika yeSouth Africa amai vake vari munyika yeZimbabwe baba vari mumugwagwa kuti vari kuya kuno munin'ina wababa ava vane mwana akafa ndova mbengi vari mukati mekutaura nekumhanya kugadzirisa zvinoda kuitwa kuti mufu woita sei vachibva vazoita dare rekuti mwana anofanira kuti avigwe kupi baba vemwana uyu havana musha vanobva kugokwe havana kuvaka asi kugokwe kune musha wevabereki munin'ina wemurume ane mwana akafa ndiye anga achiti ndoda kuti mwana aine anovigwa kumusha kugokwe kwane mbudziya vamwe vachiti paari kuenda kumusha kwane mbudziya tange tisina kuvaka ini baba vachona anonovigwa anokuiswa mukicheni yani mwana ngaavigwe kunoko vanhu vakaungana munin'ina ane mwana womufi ndokusimudza chitunha ndobva pasi akatozoudzwa pafuna kuti makaungana ikoko ndadarika kadoma ndiri kuenda kumusha kugokwe kuenda kunoviga teverai tinoviga mwana ikoko vachibva vafondera pakumapurisa murodhi achibva vaenda pamapurisa achibva abatwa nemapurisa kuti alo ko chitunha varidzi chitunha vamwe ukama kuti zvakati zvikanzi ndakudzoka nechitunha nhasi afuma achitevedza kuti teverai kuno kundapinda mane mbudziya zvakawanda munozvidza maposhokera segment tinazo maiwe rambai makabata kune avo vanenge vachida kusvitsa nyaya kwamuri Papa Isabel munobatika sei icho kwa demori yeZimbabwe vanenge kudibata munodibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndidzo namba dzacho musabhipa kana kufona neprivate number kungondibata kana pachisvikika tosvike yose ndizvozvo totsudzura tokwapaidza yes vese vasati vajoina National FM WhatsApp channel tumirai kaword rokuti link LINK pawhatsapp number dzeNational FM munodziziva zinoti idzo 0713 938 7 minutes to 10 ndo pafika nthawe pali manje Papa Isabel is ready kuti vadzibhoshongore lekesani katibve kuti Baba Isabel bhoshongora Washington Maremera anokwanisa here kunyudza gejo muchirongwa bhoshongora segment part 1 pa National FM. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Rikiti boom. Nthawe ziri kuita kudiyana chipinga chodhadhama yes 3 minutes to 10 nasi Wednesday 12 November 2025 hello KB and Bosho I just wanna say happy birthday kumwana wangu Tinashe Maveve asvisa 15 years ari pauzumba hai kuzumba ndi mama Tina happy birthday Tinashe Maveve pauzumba hai ipapo yes message iri kubva kuna mama Tina Papa Isabel nyudza ikejo tinomushuvira kukura zvakanaka kura nechimutaka chibata kuti dze ropa fadzo nebakomborero ngazvigari kwamuri nekusingapere in the name of Jesus maya mutsvene ngaugara amaikani paka mapindira papi seke rege ndichitange Zimbabwe kune mwanasikana ane makore anokwana kuitewo 18 years kuberekwa akatizira murume kana kuti mukomana wake kuenda kunogara naye ndobva aenda kunogara pamusha apa semurume nemukadzi ndokubva wawirirana inonzi imba chii kureva kuti hakuchina zvemaboyfriends hakuchisina zvakare nyaya
dzekungobuda kuenda kusingazvikana chikonzero wane zita nechidhindo chemumwe munhu wakaenda kuti kugara kumba kwawe kunyange wayera soko wana waenda kwamhofu makutonzi mai mhofu. Vabereki vemwanasikana akatezera vanga vachizviziva, vari kuzviziva kuti mwana wavo ari kwanenge, aenda kwanenge. Okay. Zvadaro inzwai Zimbabwe. Mwanasikana pamwedzi apa aita kapikako akakufuka kubuda, anobuda kana kuma 8 kuseni akangosuka zvake orowa pasi osodzoka kana kuma 7 manheru kana kuma 3 murume asingaziva aitotsvaka kuti mukadzi aindepi. Ndokubva azvina kuti zviri kuitika izvi zvakaoma izvi, ndokutora mukadzi ndokumutakura, hamai kumakunde hekumakunde, hamai kumakunde hekumakunde, jekesa musutu hekumakunde, kufamba uko ndokunomusiya kumba kwavo. Amusiya kumba kwavo, amai vacho vachibva vatakura mwana uyu ndokubva vauya naye. Zvikanzi inini kana maramba mwana wangu ndotofira pano, ndofira pano, ndichazvisungire kana kumwa mushonga pano. Mukwasha achibva rowa nethreat, achibva ati dzimwari dzenguwa nekuda kwemashoko nezvaitika izvi mukadzi achadzivisa zvaari kuda kugara panapa, mukadzi achivatura mukwasha, murume achivatura mukadzi kake ndobva vagara pamba. Vagara kudaro izvezvi Zimbabwe aitonzi anobuda nevakomana kuti moto tomushikashika uchitungwisa uko obva arowa pasi, ndomumota maitoonekwa ari imomo achitoenda kumwe kwavaitoenda kupuu vachinoita uchamuhuriro arimo achitotirwa mavhidhiyo ari mumvura achitamba ari ikoko aine vanhu vechirume. Saka iko zvinozvo akabuda kuri kuma 11 kuseni ndobva ashayikwa, ndobva asodzoka kuma 3 dzeusiku. Mukadzi wemunhu adzoka kuma 3 dzeusiku, adzoka kausiku dzimba dzakakiyiwa, akunokanuka ndivhurire dhowa hapana akavhura, ndokutora matombo tanga kurowa mawindo edzimba, kuponya mawindo, aponya mawindo vachibva vamutora kuseni ndobva vaenda naye kunomusiya kumba kuvabereki vake. Vaenda kunomusiya kuvabereki vake, mwana asara ikoko, vachibva vazama kuenda kumapurisa nekune mutemo kuti vaudze kuti tine mukadzi watinai pamba apa, but ndo zvaari kuita. Izvezvi amai vake vabereki vepamba apa vasipo nemurume uyu vabva vatora hembe dzake dzanga dzatakuroka ndokuuya nadzo amai vacho vachibva vakaenda nepawindo futi mumba imomo vachibva vadzokera. So veukama nehama nekwakaroora murume uyu nemurume wachona vari kuti Zimbabwe mukadzi ndakamutora ndikamuudza pamba akataka kuita zvokuti izvo ari kuonekwa ine vamwe varume. Amai vakauya vakapopota mukadzi ndikaita sei ndikaramba ndigere naye. Izvezvi ari kubuda futi, anoenda usiku achidzoka usiku, achienda masikati achidzoka siku zvatisingazivi. Adzoka shuwa ndingatambirawo here mukadzi auya na 3 dzeusiku abuda na 11 singazivi kwaanga ari. Achibvunzwa mudzimai uyu kuti wanga uri kupi, anenge achiti kudini? Andingatadzi kuenda, ndanga ndashanya pate kwandanga ndashanya ndanonoka kudzoka. Baisape munoziva kuti kana vakuru vachitaura kuti musamhanyire dzimba idzi vanenge vachizviziva. Hai chokwadi. Yes, 18 years handitika pamutemo anonzi aita sei akura, asi asati akura, asati aibva, haazivi kuti pane chinonzi communication. Daddy, baba, sweetie, ndakumbobuda kuenda kwakati. Each and every step yaunotora inofana kuzikana, unofana kuzisa mwoyo wako. Vabereki vako cheuka ukadzokera kwavari pasina zvinonzwisika kuti uri mhuri yemunhu. Yes. Kuuya kwawaita pano murume wako vamwene vako vari kuzviziva here? Ndononzi imba iyo kwenda kuti pawangofukira chete wopedza kugeza kutorwa pasi. Iye mukomana uyu akatisa musikana ari makore mangani? Iye pacheka ari kuma 24 years. 24 years. Mukuru. Ati abvisa here roora ndezvo mekunge atizisa. Ndezvemwedzi kaizvi. Ndezvemwedzi. Ndezvemwedzi. So mukwasha panodzosera kamwene waridzi, hambuya vanobva watora mwana womudzosera kumukwasha. Dzosera kuomba chidi ndozviurayira pano kana kutobvisa hembe izvi vanenge vari vega hambuya vanenge vari vega. Okay. Pakanodzosera futi achitaura kuti onai zviri kuita mwana wenyu wachibva watora hembe nadzo kumba kwemukwasha. Unokanda nepawindo, adimba yaponya mazino mawindo nemwana, imba yaponya mawindo nemwana, ukanda nepawindo mukatimo. Imba yakapwanywa mawindo iyi vari kutoroja apa. Vari kutoroja. Varidzi vemba vari kuti kudini? Zabosas. Chinekewo. Saka vanga vachiti tichakuratidzaiwo mavideos ari mumota nevamwe vakomana ari muswimming pool achidera muroora kubva kwevanhu. Okay.
saka ndakabirira Zimbabwe kana zvabvuma aunza nyaya ndiani vekumba kwacho kumba kwemurume vakaroora kubva kuna namwene kusvika kumurume vana mwene vana tete nemurume vari kuda mudzimai wavo vari kuti takundikana asi vasati vakundikana vanga vachimuda mudzimai vanga vachimuda ndousati vanga vachigara naye okay. 4 minutes past 10 Zimbabwe munoti kudini kone icho chiri kubva kwaseke vanasikana imi kuroorwa kwadzibatai wenyu wangu anopenga tarisa kuti hapana hambuya here rova chipisi tirikukumbira kwamuri ikoko munhu wese tamba vatangotazvoti hapana munyarikanera murite umo aiwa ndozizomasakasina chinhu pane anonzi marijata mukadzi ari vanonzi marijata kozoita madzimai anozikana nekugeza kaona kuti vanogeza maningi mvura kani inonzi treatment no doubt no time to waste tsika mwana tsika uri kuseka nyika iwe filime uni mijoya the Risi Brothers akakanonziko muroora 6 minutes past 10 Kanyemba na Bosho udzai murume uyo anovaka mukwasha abate hambuya avo ambovapfapfaidza mbitana ndivo vari kudza mwana wavo zvisirizvo ndinonzi Leonard Bandazi paGuruve Center mutemo manje panyaya yekupfapfaidza kunyange watadzirwa ndiwo watove nemhosva usatonge wega airo shoko tinogara takasimbisa Zimbabwe musatonge vega nyika ino ine vatongi department rimwe nerimwe rinofanira kuita basa raro iwewe kana watadzirwa enda unoripota mapurisa zvakare hatotongi kuti nyaya vanotoendesa kumatare edzimhosva anokuudza kuti unokodzere kupinda mukati here community service here kana Kanyemba na Bosho muroora uyo akanyanya ndo ama 2000 ikodzero yake kuwaya inonzi Mr. Wonderful eti zvishavane ikodzero yake kuwaya asina kuziisa murume ama 2000 anonzi ananyonyoro Mr. Wonderful mune murimi mukuzvishavane amainengi wokobuda here Kanyemba na Bosho mukomana uyo ngagare nebhebhi rake pane chaari kudzoka asina here kana adzoka kwaanenge aenda achiri kuda kutamba right ndinonzi Dollar Boy Manyeta Peter kuBrazil chaari kudzoka nacho chakafanana nechitomboti adzoka aine grosari rabva kupi nemurume wacho andakomba mari ndizvozvo kupi avaiwe vavaisabveo regai katimbotengesa tiri kudzoka manje uyo mukadzi ngamusiye nokuti ane ngozi uyu ndini upenyu mangarai hanzi pasvingo pagutu mupandawana upenyu mangarai pasvingo pagutu pamupandawana ngasiyane nemudzimai uyu ane ngozi baba Isabel munoti kudini hatizozivi kuti ngozi inoshanda mashandiro api tinowanzoshikira ngozi panyaya dzekuuraya ende ngozi inouya nekuuraya ende inodzoka ichiuraya hatizoziti kana asvika pakati sepapa ingozi here kana kuti imhepo kana kuti zvinoshedzwa ichinzi kudii bati mahwana ayo mahwani Kanyemba na Bosho izvo hazvite kana waroorwa unotoita zvinoda baba ari kutambisa imba uyo vamwe vari kutodzida amai vake ndivo vanopenga ndichihera aka Maika Paradza kuPretoria Zone 1 eSouth Africa okay vanyora message ndichihera aka Maika Paradza kuPretoria Zone 1 kuSouth Africa hanzi amai ndo vari kufurira mwana anditi ita zvako ndodzokera newe ndinosvika ndichivava iko hanzi kudini namwene pamberi pemukwasha kwanzi ndofira pano ndozviuraye ukaramba mwana wangu okay kana kuti ndobvisa mbatya pano unotarisa kupi so mukwasha ari kungotambira mudzimai wake but iko zvinozvi amudzorera izvozvo ari kupi mwanasikana akatodzorera kumba kwavo but amwene amai ndo vauya nehembe dzake vachibva kukanda nepawindo pai pakaputswa mawindo nemwana 0713938538 0713938538 Isabel hanzi naCremora mukomana uyo ngangoramba mudzimai right pachiri padhuzi nokuti
zviri kuratidzika kumberi uku aiwa kuna kumira mushe abva asvika mavidhiyo baba auya mavidhiyo amai vari kumvura mwanasikana ari kumvura apa imba yarowa mawindo alright pavidhiyo apa mwanasikana uyu anga anani kumvura aiwa ane mumwe mukadzi okay muwana ndiwe chikadzi Okay. vari kumvura vari two vari two hapana murume aiwa apa hapana murume apa ndiyani akanotora mavidhiyo aya ndofunga iye pakutamba kwake manje vamwe vaitamba navo vaya ndovaili okay akaona kana muchida kuona vidhiyo yemudzimai yemukadzi watiri kutaura nezvake ane nyaya iri paNational FM garawajoina pachimuti ingotumira kawedhiro kuti link link panhamba dzewhatsapp dzinoti 0713 938 538 0713 938 saka murorapo ndoupi ndiri kuona tu madzimai ka uyo ane bra black okay KB murora uyo inzenza ndinonzi baba tanaka kwa mutoko kwa samatanda kuri seiko mai we hona vanhu vari kuda imena zvinhu 0713938538 unongotumira kawedhiro kuti linki ipapo tokupa linki woklika woenda pakanzi view channel woklika woenda pakanzi follow wopabaya pachabuda pakanzi following unenge wakutoona zvese zvinenge zvapostwa ka paWhatsApp channel yeNational FM kusanganisira video kana iwe mukomana uda kuramba musikana kuti aita sei asomboita musikanzwa ari kuzvifarira zvawo kumvura vanhu nai vakomana anodzoka achizotaura kuti ndanga ndaenda kwakati zvakaipei panobuda pamba akafona foni inodayirwe aiwa hapana zvinoitika zvese zvatovhariswa zvese foni inenge singaiti anofanira kuzongomuzva adzoka chiti anofanira kudzoka ega hapana foni inoita kana atobuda inenge ichiti kudini foni will not receive call not available at the moment mai regati muona mai we timu mukadzi uyo pamwe anogona akamurora asati akura saka achiri kufunga zvekukura kwake saka murume uyo ngamuregererewo anozokura nekufamba kwenguva ndinonzi Godfrey Magome paMatapi police station ndo zvatataura nobaba Isabel kuti 18 years hongu pamutemo akura asati akura haazivi nokuti akatotiziraka mwana anofanira kugarawa naye pasi pawaenda pa panonzi pamurume imba yawatanga iyi kubva kuna amai pane zvakati okay panodzoka ipapo anombobika here but nenguva yake zvaanoda haadi kumhanyiswa okay kuwacha haadi kumhanyiswa anozviita but haadi kumhanyiswa iye murume uyu anoitei muupenyu anobata usiku okay tsvaga kuti zvinokuita but mukudanana zvinoreva kuti vakanga vaonana ndizvozvo ende zvaitwa nemurume akazvigamuchira murume panodza mudzimai kuti zvauri kuita handisi kuzvifarira ndakudzosera kuvabereki anoti kudini mudzimai ndo panoshedzera kuti ndine kodzero yangu saka muri kuona kanyaya yeudiki yeumwana saka toita seiwa akaenda kakumurume munhu ko tikati isusu atsvagirwe kanonzi katiki ka incubator kadiki kaya otengerwa kanopinda 72 mazaya kana chiheshwaka anoda munhu anochengetedza chimonita iye ngamonite iye monititiswaka kuzise kuti veduwe ndiregerereyo kwaseke andisati ndabuda ikoko ndiri kwaseke ikoko right paka yanaka ndichitaura muri yeZimbabwe iri kwaseke kwaziko kwachanakira kwasabhuku besa ndiko kune nyaya yemusikana ndichitaura uyu musikana uyu acharoorwa kudaro murume wakanosenza mudhorobha vane 1 month vese murume akaendesa tsvakira yekuno chete okay kuda kuti akutozikanwa ndokusaka aita simba rekutakura mwana achinomusiya pamba pani paamai nekuti hapasvikiki zvakarekera usina zvawaita sei zvawaita saka akatobvisa tsvakira ikono anoshanda mudhorobha alright asi mudzimai anongobva pamba asina kucommunicate asina kutaura ende pamba panga vachigara ngasingarochi itori imba yevabereki yakatopuswa iyi imba yaamwene naatezvare imba yevabereki vemurume imba yakakura sei aiwa imba hope baba ukaenda pavidhiyo muchaona likakura sei vanogara vari tu chete here kuti pane vamwe patori nevamwe imba hombe patori nevamwe veukama right asi anomira simba aripo ipapo ndizvozvo right aiwa mirai tikuratidzei zvaitika mukomabhozho patsemurwa magirazi ese ari pasi apa ndo pekutanga patsemurwa apa pese apa patsemurwa apa
regai titendere muchiona pese patsemurwa titendera imba yacho kuti muzive kuti zvechokwadi ndona uyaitika mukoma bhozho. Regai titenderere apaza rekudhaini ndobva auya bva paza futi rekubhedhi rwairara kuno kwiri ndo zvaitika panapa. Izaya magirazi ese ari pasi apa neapa papwanyiwa pacho apa pese apa papwanyiwa apa. Regai titende bhana anopwanya futi rimwe rekukicheni kuno kuku ndokwapwanyiwa futi kuno kuku ndokwapwanywa kwacho papa pese apa pwanyiwa apa ndo magirazi ese ari pasi apa ese ari pasi apa ndo zvaitika izvi mukoma bhozho ngora ndo zvaitika ndo papwanyiwa pacho apa. Right, muri Zimbabwe. Icho kwadi muri Zimbabwe. Mamukaseko timu rese rakabata chimuti mukati menyika yeZimbabwe. Ndinozviziva kuti munenge muri kufamba nechimuti, munenge muri mukati mekuenda nacho, munenge muri mukati mekutsodzura. Chikonzero muri Zimbabwe ndiyo ndefenyiro njero dzimwe. Paka. Ziko zvakareseke. Padhuze nepaJonas School apo. Mukufamba kwedu tiri maCID tiri matikitifa. Tiri maCID tiri matikitifa. Mukufamba kwedu tiri maCID tiri matikitifa. Tiri maCID tiri matikitifa. Mukufamba kwedu tiri maCID tiri matikitifa. Tiri maCID tiri matikitifa. Inzo babati. Yes. Tapindira mukati manzvimbo kwaziko kwa Jonas. Nyaya yakaitika ndikuti kune murume akafa. Rega ndimuti murume chikonzero ane makore anodarika 18 years. Aitokwanisa kumisa kana kuroora but anga asina mukadzi. Ni matambudziko. Vabereki vake amai vari munyika yeZimbabwe kuno kwaseke. Baba vake vari kunyika kuSouth Africa kwavanoshanda vachigara ikoko. Mwanakomana uyu akabva afa. Kurwara kwacho kwakuti musoro achienda muchipatara pasina 24 hours angatofa. Afa kudaro veukama vakaungana kuti ngatise nyaya tuita sei. Ana baba muningina wa baba wake anorarama ari munyika yeZimbabwe but achigara mune rimwe guta anoshanda basa rechipurisa. Okay. Zvadaro vakagara veukama pasi nekuti baba munini vanga varipo vachironga sekuti ndo rimwe ropa rinomira kunyange baba vakaramba vari kunyika yekunze baba munini avaita basa rese. Vachidaro muri yeZimbabwe vanhu vakagara pasi zvikanzvoita sei. Baba vemwana uyu vanga vasina kuvaka kumusha kuno vekunyika yekugokwe. Havana imba kana musha uri ikoko. But ndo kuna baba naamai wababa vemwana uyu. Zvadaro baba nevamwe ukama baba munini vakataura mashoko ekuti mwana uyu anofanira kuti aende kunovigwa kumusha kuno vekugokwe. Baba vemushakavu baba vemwana akashaya vanga vachiri kuSouth Africa. Vatori murodi kuuya vachitaura pafoni nevamwe but kuno kwanga kuna baba munini vachibva vati tiri kuti mwana anovigwa kumusha. Veukama vakanetsana vachiti hazviite mwana uyu kana achinoviga kumusha baba vake vanga vasina kuvaka kumusha uko. Tingaite here mutoro wekusimudza kuona kubva naye kuri kumusha kune vabereki vake kunovaisa mumba masekuru nambuya baba vababa ivo vanga vasina kuvaka ikoko. Anonopinda mukicheni yani. Ndobva vapikisana kudaro vakapesera nyaya yekunzi mwana anofanira kuti avigwe muno nababa vake vachibva vapesesa. Ndichitaura nababa vemwana uyu vanoti neni ndakabvuma kuti chero ndiri murodi mwana anofanira kuti avigwe muguta reHarare. Hey, right, vanyarara kudaro baba munini vava ndobva vangobuda vanhu vakazonzwa kutofonera kunzi chituna inini ndakutopinda mukadomo ndatakura neumwe ukama wanga naye varipo tu nacho chituna vachibva vamhanya paziko pane mapurisa aripo ndobva vamhanya pamapurisa ndobva vanoripota mapurisa aya akatora phone number dzemunhu uyu ndokubva vamufonera akati all right ndakudzoka nechituna nezuro. Saka vanhu vanga vakamirira kuti chituna sei chiri kudzoka. Vatozonzwa kusendwa nhasi achishedzera kuti ndakapindira kwene mbudzi. Uyai tivige munhu kuno. Vasvika kugokwe. Ndobva vaenda kumapurisa. Ndobva vafonera mambo. Mapurisa ari uko. Zvikantsaura ina mambo. Vachibva vafonera mambo kuti vafanira kutaura nyaya iyi. Saka izvezvi pavafonera mapurisa vachibva vanzi endai kumochari yakabva munhu. Nesiwo tinzwisise kuti ichokwadi chituna ndechenyu here ende munhu akatora chituna changa chiri mombo ndiani. Saka mashoko ari kubuda izvezvo ari kuti iwo
pavaenda kumapurisa vari kuti vanzi izvo akuzi kuba kwaitwa chituna. Inyaya inogona kuenda kunzvimbo dzakafanana kumatware dzimhosva akafanana nemacivil court, nekuti munhu uyu atora mutumbi mumochari, munhu ane senemu yakafanana nemofi. Saka ane simba kana kodzero kutora mutumbi. Asi kana autora mutumbi uyu, vanhu munogara pasi zvimowirirana. Kana musina kuwirirana, ndo pane mhosva yake, asi pane kwainoenda. Saka izvezvi ari kungofona achiti uyai kunoku, vabereki vemwana vari kuti isusu hatiuye kunoku, mwana wangu ndoda kuti avikwe kuno. Asi mutumbi uri kugokwe kwane Mbudziya, kwamambo neMbudziya. Mambo neMbudziya zvakare vaziviswa nemapurisa ari ikoko. Saka tamira kuti nzokuti zvakamira sei. Bamunini zvawasvika kugokwe nemutumbi, vabereki vemwana baba vachiti aiwa mwana ngauye avigire kuno kudhorobha. Saka mutumbi izvozvi uri kupi? Mutumbi uchiri kugokwe. Kwani? Kwa kumba kwa vabereki baba vemwana osho. Ndio kwa ina nemutumbi. Kwa sekuru. Okay. Sekuru vari kuti aiwa kana mimi musingade, ayo mutumbi unofana kuti udzokeswe. Ko iyambo yesei pasina kuwirirana. Saka bamunini ndiwo akanotora mutumbi kumochwari. Ndofarwa nawo pasi. Vasitozvikufonera kuti ndarwa pasi ndaitevera. Vanga vatumwa here kuti vanotora mutumbi. Ipapo ndopa kuti vamwe isusu takati sina kuwirirana. Sei akati haifana kubuda tese tinotora mutumbi tobva tauya nawo kwatiri kuda isoso. Saka mubvunzo wavo vari kuti wai mumwe wedu isu akabuda nemutumbi kana zvokutiza nawo ari ega kunyangwe iri hama nemhaka yei. Baba vemwana akashaya vari kuti chikonzero chokuti vasanovigira mwana kumusha kugokwe anditi ndechokuti havana kuvaka ikoko. Even chero ndakavaka but kana ndataura ini kuti mwana wangu ngavigwe pakati asi dambudziko nokuti ndini muridzi womwana. Okay. Asi bamunini zvikanzi handikumusha ende ati kumusha ukambogara dare remamwe vamwe vakaramba vachibva vazoita zvekungopoya kungofuna kuti alo ndarwa pasi. Aunza nyaya ndiani? Ndachitorera baba vemwana. Baba vemwana tutorera baba vemwana vachiti aiwa zvakaitwa nemunin'ina wangu handisi kufara nazvo. Zimbabwe munoti kudini kone ichi chakwaziko chichibatanidzira gokwe neMbudziya. All right. 0713-938-538 0713-938-538. Tisati katotora nhare dzenyu regai katimboputerere anonzi Emmanuel Labson Kapinga ari paruwa. Mwana ngavigirwe kugokwe. Ndewa bamunini. Emmanuel Labson Kapinga paruwa. Iyo achera pasi asi mudzafedha master fedha kutsukisa studio kuti ngandi ari kuti aiwa havasi kuvhunduka. Yes. Mwana ndewavo iwo bamunini vangaite nharo nemwana wamukoma kuti anovigirwa kumusha vasina chokuita kwavasina kuvaka all the way from Bulawayo. Vamwe vese vachiziva kuti mwana ngavigire muHarare, iwo nacho chituna ega. Magonatani sekuru nemuzukuru bamunini vari kuziva zvavakaita pamwana. Kudai ndiri baba vemufi ndimbofamba chinyararire ndizive chakadya mwana, kana kuti munhu akakonzera anoonekwa nema left and right mambara. Be careful muchanzwa bamunini vakuzhamba. Ndini hangu Lydia ari kuMasasa. Akomana vanhu vanotsika baba kutsvaga nyaya vari kuitsvaga. Yes, kutsvaga nyaya. Nini ndakutovhurika. Hai. Okay, regai katione imwe message inoti kudini alright. Kiki. Mutereri ataura chokwadi mwana ndewabamunini uyu ndinonzi mai anopakuwadza. Amaiwe. Vatereri vechimuti. Okay. Ndianiko ndimbuya kudzi bamunini ndiwo vakauraya mwana. So pane nyaya mbiri dziri kusemuka. Yes. Bamunini vane chokuita nezverufu alright rwemwana kana kuti ndiwo muridzi. inyaya kuti simba iri vari wara kuvi. Fungai ari paruwa, ruwa iri kupisa mubesa beo. Fungai ari paruwa, isi true kebira posho mwana niwa bamunini. Amai vemwana vari kuti kudini? Regeti mbotaura namai vemwana. Okay. Hapana chikutaura nababa ka. Ndizozo. Regeti mbotaura namai vemwana. Pamwe havana simba nezverufu rwemwana. Asi mamiriro ari kuita bamunini. Gokwe uri kuziva muzukuru kure sei. Maita wana nyasha koBulawayo. Conduit. Simba rina bamunini rinoratidza rega kuti mwana ndewawo. Mablatene
Amai, Baba Isabel. My yolks. Amai, my yolks for Glenora B. Biological father. Yes, Bamnini is the biological father. Akaona chirungu chicho chakutaurwa naTinashe. Natinashe. Rekao awo, havasati vatanga kutaura. Kumusha vakaenda nemotikari yani body yakatakurwa nemotikari yani Avana kusura kuti bhodhi kashandiswa mota ndeipi. ndepala here. Tichataura nawo. Yes. Tirikuona kuti vakatibata tinawo. Okay. Tinavo izvezvi hama dzekukama. Right. Tinadzo. Tinotenda maita basa at least tikaziva kuti ndiani mutumbi wakatakurwa nei vanga vane inonzi final policy here right kuti Bamnini ndio vari kufuta mabuse ese timbonzwa kuti zvakamira sei 27 da Visa hembe. Kusamberi kwemkwasha. Seche mberi kwemkwasha. Nokuti waramba mwana wangu. Waramba mwana wangu. Apa mwana wake ndari kuita zvinhu. Tsidzirai chimwe. Icho kwadi muri yezima. Ndine nyaya ndinoipana pazvakare iri kwaseke mukoma KB. Ndichazoibata zvakanaka zvakare. Yepamba pakaitika rufu, paitika rufu kudaruka. But pasati paitika rufu. Pakashedzwa mubatsiri takataura masviki kuti apa zvaendwa izvi. Basa rakatobatwa iri. Mweya wakaturwa kudhara. Chasara inguva kuti mukuzi kuzorozwa. Asi mweya pane zvakatika kudhara. But pasati paendwa izvi. Ndoda kukuratidza izvi chaitika. Kana pazoitika rufu. Muchaona vachatanga kuuya. Pane vachatanga kuuya ipapo muchaona mega kuti uya nechekuita uyu. Pazoitika rufu mukoma KB. Pana amai vakasvika pano vakasvika muka ndofu vatanga kuti kusadza kuona vari mumba imomo. Sukanzi ndikukumbira muri shedzere mwana wangu. Azonditora ndiri nekumba. Ivo vabva vega. Sukanzi chichaitika sukanzi ndichaona vari mumba imomo. Zvakawanda zviri kumangwana. Muri kuti kwaseke pane pamba paketika rufu. Akashaya ndiani? Amai vepamba ipapo. Vakarwara. Okay, penguva yakareba. Vanhu veukama vachibva vatsvaga mubatsiri. Akati hongu mandishedza asi zvakaendwa. Apa chisina mono. Asi regai ndikuudzei. Ndikuti musazotsvakiridze. Ndoda kuti muzoona mega zvichaitika. Pane vachauya rufu rwapinda muno. Pasati pashedzerwa zvakawanda. Pane vachasvika pano but musati mashedzera rufu. Pane madzimai matatu akasvika. Pamadzimai matatu ipapo vamwe vakapinda mumba vachiti zvasei achigara mumba imomo kuti achibuda mumba imomo. Zvikanzi ndishedzere mwana notora ndidzorere kumba. Zvikanzi chii? Zvikanzi ndiri kuona kuti handichaoni. Ndo pakatangira nyaya. Zvikanzi zvakawanda zviri kumangwana. Ndine nyaya yandinayo mukoma KB. Hatizivi kuti anotaura nekumirira panyaya dzekuGMP. Vabereki vanotakaendesa zvinhu zvedu. Asi taindisa kudaro mvura yasvika pakunaya zvakare hatisati tawana chino hatina mari yekutenga mbeu hatisati tapiwa mari. Regai titsvage mutauriri wegrain marketing weGMP anditika kuitira kuti akwaniseka kuzotiudza nhuna dziri kubva kuvabereki. Kana ndisingakanganise pane mazuva mashoma tisati tatanga kamega tour eZBC pane mashoko akabuda ekuti varimi vakutanga kubhadharwa. Handizivi kuti chii chakaitika. Ipapo ndo pauri kuchema napo kuti mashoko mamwe angachiita rwaya but isusu takangogara mvura yanaya takudzokera mumunda. Mari iyo ndere kudzokera nayo mumunda asati tadzokera. Okay, regai katitsvage mutauriri weGMP vatibatsire kubudikidza nenyaya iyi kuti varimi vazive pavanenge vakamira. Mukoma KB kuzvikoro regai ndikuzivisei. Tine vana about 40% zvichienderana netsvakurudzo dzandaita. Kunyora kuri kuita vana izvo zvibvunzo zavo vasiri kunyora. Vari kudzingwa nemaheadmaster nekomiti madepute headmaster vari kudzinga vana. Vamwe vana vacho vakadzingwa havasi kudzokera mumba vanoiswa muklasi. Vamwe vacho vari kuti vasvika pachikoro vakabereke vachida kunobhadhara vanova pane madepute collectors varipo vachitizo muri kuona kubhadhara ndirika makanonoka kubhadhara pamari yamai kuzobhadhara $30 iyai $6 kana $10 iyi iri kuenda kuchikoro. But vabereki vacho vasina kunyorerwa tsamba dzekuti masungwa nenyaya kuti hamuna kubhadhara chikoro. Zviri kuti wane maheadmaster komiti nemadepute headmaster. Izvezvi tikada kushedzera kuti vabereki vane vangani vasina kunyora munoona ichifuriza mushina uyu. Tiri kuti vana ava vari kudzingwa kuti vasanyore bvunzo dzipi. Kune izvezvi vanotanga kutonyora bvunzo dzavo maprimary. Havasi kunyora. Makwanisere kubata mutauriri weMinistry of Primary and Secondary Education Baba Ndoro. Ndoro vakati vachataura neni. Vakati vachataura vachataura neni. Havasi kunyora. Uyezve kuchikoro ikoko zvakare kune vana vari kunzi vanobhadharirwa neBIM. Titori nemaheadmaster nezvikoro nemazita riri kushedzera kuti BIM ndiani. Anditi BIM ihurumende. Ihurumende. Vabereki vakaitwa izvozvo tumira izvezvi. Vana vari kutonzi izvo hatina mari kuno endai munotsvaga mari.
vamwe vacho vari kuzooneka kuti bhimu yakatozobhadhara yabhadhara kudaro mabereka vasi kudzorerwa mari dzedza dzobva dzaiswa muhomwe. Baba Isabel, regai kativimbise vateereri kuti tichafambira nyaya dzeGMP, tinzwe kamashoko ari kubva ikoko, tichafambira nyaya idzi dzokuti vana havasi kukwanisaka kunyora, uye pane nyaya yasvika yepresidential input scheme yokuti vanhu vanenge vapiwa zvikwanisiro kubva kuhurumende kumutungamiri wenyika President Dr. Idi Mnangagwa kuti vakwanisika kuenda kumunda, asi vari kunzi ngavabhadhare ma 10 kgs. Ndizvo here zvinofanira kuti zviitike. Saka pane nyaya dzakadaro dzinoda kufambirwa. Dzimwe nyaya akuzi kuti vabereki vari kuti vari kukanganisirwa, vari kuti vari kuda kuziva chokwadi, nokuti dzimwe dzenguva vari kurohwa. Yes. Kwa hiyo basa renhepfenyuro kusvitsa kuvanhu inform, educate and entertain. 7 minutes to 12 kumusha ndinonzi Elvis Rukwere pa 1 command. Papa, motokari yakashandiswa nababa Mulini vanhu havatozivi ndeyavo, panga pasina ningapa, panga pasina fina polisi hapana, plus pamari dzaibatsirwa nonzeze dzimwe dzaibatiswa baba Mulini nokuti ndonga ari baba panguva iyoyo vakabvangurwa pasi. Regai kati mbote motivational quote of the day tiri kuipiwa kana Mr. Motivational Kocherani Makaza Baba Michaela ari kuti iwo kana uchinyansiwa na chintu yesa kuchichinja, kana ukataza kuchichinja bziri nkhasa usandule unthu wako. Kana uchinyansiwa na chintu yesa kuchichinja, kana ukataza kuchichinja bziri nkhasa usandule ka unthu wako. If you do not like something, change it. If you cannot change it, change your attitude. If you do not like something, change it. If you cannot change it, change your attitude. Kana waona kuti chinhu hachisi kukuitira zvakanaka, handitika hachisi kukufadza, siyana nacho. Kana watadza kuchichinja zvakanaka, ushandureka hunhu hwako. Kana waonaka kuti chinhu chauri kuita hachisi kukufadza, siyana nacho. Kana watadza kuchichinja zvakanaka kuti ushandure hunhu hwako. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kakuna Mr. Motivational Kocherani Makaza Baba Michaela. Mukaseko sisi uchihuri kuriseko kupokets iko kupaita munango pantedwe. Hello pa National FM. Mukuru ndimi zviri sei? Bozvo kuti. Ndiani wedari kutaura ari kupi? Ndikrimora pakatakwara. Krimora. Imwe. Zikuenda? Bwino bwanji inu. Hai nene bwino. Bwanji fina upera. Iri kubvumba. Hai kuvhumba pang'ono. Aiwa ndiyo kuti tikohwe tigute. Hai ndumene. Tibatsirei tinzwa akatakwara. Right. Chokwadi chiri pachena. Iye mukwasha havatambwa vake kavarugara nawo. Maproblems ane mwana wacho. Saka ngaasiyane nazo. Mvura ichiri mumadhumu ngaasiye. Muri kuti akrimora, muri kuti mukwasha osiyana nemudzimai? Ngaasiye zviri pachena izvi. Ipambe mwana uyo. Amai acho ndo hunhu hwavo futi va. Saka oramba mwana waridzi? Ngaasiye vakadzi hobo, ngaasiyane nazo. Kuhambuya vakakomita suicide? Ngavafe, vanokazviuraya vega. Hamusadarozve? Dai vanga vari amai vemurume, hakuona amai vemukadzi hatorina na basa. Akrimora. Amai ngavatsure mwana wavo. Amai ngavatsure mwana. Kwete kuti aramba achingoripita the same problem. Saka oita sei nembatya dzakakandwa nepahwindo idzo? Mbatya hapana, vanongoona vemutemo chete zvinodzokera kumuridzi izvo hazvo. Bosika yembatsi dzangu kaidzi. Dzine muridzi, saka ndinongoona vemutemo dzinodzokera kumuridzi. Aiwa tinotenda akrimora pakatakwara. Timbonzwa kamutereri ari parunhare 0713938538 paita munango pantedwe. Hello National FM. Hello Kanyamba Gonzo David. Zviri seko gweja. Ndiri boni usaturi muri sei. Tibatsire tinzwe. Ya maonera ndikita kule ka. Ichi chokugokwe chisimba ndari chirega. Ndokutoona kuti anogona shuwa ari mwana wake kana kuti anoshereketa muchinde aremeke mukoma wake. Ari kuda pamwe bhodhi achisina mapatsi, pamwe atobvisa mamwe mapatsi, anozvada kushereketa nemwana wekumusha. Munomborare zvinonetsa ka uonekwa kumbudziko kana kuti kusororo kuchenda paguwa.
kuti angashereketere anditi kana mutumbi wakuda kuzovigwa vanhu vachauona. Tisandoti unofana kutariswa kana pasina anozoshereketa usiku achizoenda kugweko. Eish. Bosika unotadzoremekedza mukoma wako pakadai so. Ya pamwe mukoma wanga wanonoka kubva kumuzansi kuSouth Africa. Ayo but siruka kwamirira ndosaka chizibwe dzinogara mumochari kanyemba bonzo. Izvozvi munyaradzi achiri mumochari ndoari munyaradzi kugweko. Saka ruremekedza na mukoma wake. Kuti pane zviri kufungwa nemurume uyu. Hapana zvikufunga zvite isisi kwedu ketikarufu tinogara pasi tochuza kuti nengu ndiye bambo handitika bata anenge achinzokwatira chizoka tiri toita sevana baba madzikoma toita se tichimudzo zvatinochifunga toburisa chinhwani icho kwadi. Saka uyu zvaari kuita zvinaunaka ndozodzoka kune icho chemusikana uyu. Chandikona panyere musikana akauyoka uyu amai wachoka uyu musikana anonzi Maramba Musha kana kuti ane shawe hameno kuti shawe riri ainaro rokusada kugara pamurume. Saka amai ava vanofanira kugara pasi nemwana wolukanombatsiri wofamba. Okay. Hatizvi kuti baba vomwana wevari kupi pari kutaura nezvamai chete. Hanzi baba vemwana musikana ari kupi. Baba vasi kubudikira ari kungoita maactions ndamai. Panoguma pane mhepo dzokababa uko dzofanira kutsvagwa nyaya yegadziriswe. Mukomana asakurumidza ake kuramba umwe wake ngatanga musikana wake abatsirwa. Handiti kana abatsirwa ufurira mberi noupenyu hwawo. Ndomafungira angu inini. Aiwa tinotenda ingomutsa vasho Rikiti